Wakadai basi. Asi isu mukabatoenda aita seaenda kumabuda zuva. Asi aita sekuti apfumira. Apfumira pana apfumira kudai. Kuti asakanganise nguungano iri panapa. Baba bishop apfumira munhu nembiya nezvemazekwete zvisungirwa panodungondungondo ndopandoona vanhu vachipindira zve iri mhiri kupinda muche muchechi zvikanezvamamutene Satani akundwa angada kukanganisa basa raMwari panyaya ipi? Inoyi shoko raMwari ramuziva sepamwe paMwari. Asi paasimuka ndanetseka mumwe wamutsvene ndikati ko sei zvanetsi vamwe mutsvene tarirawo neuteeresi ndabva mutumwa waMwari achitaura achiti ndinoda kunomhanyira kumabuda zuva kuti ndigadzirise Nyaya yedhirauti muZimbabwe kuti idzimwe gore rinoi tichipinda mugore rinopinda vanhu vave namabvunzo kuti tosekedzi mabuda zuva apinda padeedzera kunzi mvura hanita zvikanzi mvura muramanita mvura muwekunamanita taita ndikati sei muwelobiela zvikanetsawo mamutsvene mvura yakuna mvura yakuna mvura yakuna mvura yakuna mvura yakuna ndikati sei mumwe mutsvene Zvikati mazuva dzaakauya anozorota vanotenda vana vanhu vachisunungurwa vachipuwa zvokudya mvura ichizoti nonokei kuenda kuti mbeu dzikure dzisvike endaana mwari shoko ravamutsvaereka nditi vanhu vasunungurwa nzara hakuna kuombera maoko kuombera maoko panyama haina haki shoko rakamuteera vanditi mwari wapauro mazvaafrica atibatsira kunamata kwadaita panguva ipi inoisha atiitira tsitsi asi kugokwe Kugokwe motongoita sowe ndavamvura yanetsa zvikanzi vacharisa mwana kuurayana vanoti vanourayana asi kanzina mamusana wakaita sowe rokurarapo ndosowe rokutanga usiku wobva wararapo wobva muka mangwana ngwana wonamata kunasha vachichema mvura ndobva ndaona gogo ichisunungurwa asi kwazofamba ma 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 madhongi ndikati ko sei zvikanzi hona zvinosunga mvura munyika yagombe mwari aramba ndikati ko sei zvikanzi kusunungurwa kwaapostori vajesu vasina kubva padzidziso yomuranda wamwari pauro mazvakuti kutosunungura rudzi nokuda kwokutenda kwapauro mazvaui waafrica ndoshoko ranga mutsvene randaidudzira pamberi pamwari asi Bishop ava bishop ari handasika kupinda muvanhu ndinozonyanya kutaurisa hangu bishop wakanditenza ava iro ehe bishop ivava mwakutenye waniti aiwa uyu bishop ah ndo bishop madondo right eh bishop madondo mwakutenye wandidzidzisa pandandisvika kusimudza bishop Teta, zvikati uyu akagara uri kumusire hausi kuona here kuti ayambutswa pagomba rerufu ranga ragadzirwa nomusuti. Ndiri kuona musuti mukadzi asi zviri kunzi sekindani. Ndabvunza vamwe mutsvene ndikati ko sei zvikanzi anodawo mari kudawo mari kudai anodawo kumari ma ati ati tonde ati yekuzungunusa danda robva ratona nezvisisu mai saka neshoko ramamutende mwazotaurwa nabhishopu zuva rimwe chete ndaona munhu eye achizoita ati vana vanoti back to sender ese hatidaro ndinobva ndamutiwo kemenita soundnox ndaona isho kudenga akubatsira wadzoka kuita normal wava neupenyu hurefu wabatsira mwana naumariporomozvani wavuka kuzvaro zvavanotenda so wava mutsvene rani ndinotiziva pamberi pamwari wakatuma pauro mazvawakuita kuzvaro zvavanotenda asi wanda zina mamutsvene wakaroiwa nomusuku. Musutu Msutu anga chisutu sutu kezi neshoko ramwa mutsvene waMwari Ishe akubatsira asi ende nhoro kuda kutorerwa mari iri nzira yakuba kuti hwande hwande hanita vane shoko raJehovha Mwari waPauro akubatsira kutaura kuno wakaita sevanhu vanga vatopeta mazvirauro vanoti tapedza basa asi wozoona wadzoka seikokondofamba famba famba Pauro mune Benita neshoko ramwa mutsvene Mwari waPauro mazvakafika amubatsira kuzoti Bishop Juru zviri kuuya zvakadaro. Ndaziva mamutsvene madimbirwa mhiko yanga yakaitwa musero 2005.